ndakamirira dare ramambone mangu rekuti inini ndisunungure mwoyo wangu nditaurire baba vachokwadi chepandiri kuti inini hangu nezvavo handichadi. Ungadzokorore here zvine simba kuti zvinzwisike kuti uruda kuzama kuti kudii? Shamiso, ndiri kudzokorora zvekare kuti inini ndakwira dare ramambone mangu nechinangwa chokuti ndinoda kuti zvisunungure pachena kuti ndizivise baba avo kuti inini hangu nezvavo handichadi. Shamiso, uri kuti baba ava chii chako ivo vari kuti baba ava? Baba vandiri kuti baba murume wangu. Mune vana vangani? Tine vana 5, wechishanu akashayika. Saka hamuchavadi? Hongu. Mungave nezvikonzero zvinobatika here zvokuti hamuchadi baba ava? Zvikonzero zvinobatika ndezvekuti ndanzwa mwoyo wangu uchinge rudo rwapera. Ndichinyatsohwa kuti baba ava ndichatora. Ndobva ndangozviudza kuti zviri nani ndibude pachena. Nditaure chokwadi chekuti baba ava murume wangu uyu handichamudi. Nechikonzero chekuti zvingangokonzera dzimwe mhirizhoko kana dzimwe nyaya mukati memba. Nekuti ndinenge ndakazvitsikirira asi chokwadi chiri mupandiri. Shamiso, hausi kunyatsa kuexplaina kuti 1 ndakanzi 1 zvakazodai 1 zvakazodai. Kana zvikonzero uri kuramba chingoti haritechere kuti handichadi mwoyo wangu nokuti ndati chikonzero chekuti hauchamudi. Ndikupa semenzanzo anoba here? Saka chitaura zvikonzero zvinobatika zvokuti kana vabereki vako vari koshamiso vanzo kuti shuwa mwanangu arambira murume kuba kana kuti kutora vamwe vakadzi. Handitika ndikupa muenzaniso. Kushungurudza kwacho kwautaura pano ndiko kuti kudii? Kushungurudza kwacho ndekokuti ndiri kuti inini ndaona kuti inini handisisina rudo navo. Tiri mukati memba ivo vanogona kunge zvakuita sekuti zvakunetsa mukati memba saka taura hako akasununguka. rudo rwapera mukati memba baba zviri pachena kuti vachaita kakundishungurudza inini ndiri kutadza kuti ndivaudze chokwadi kuti handichavadi. Saka zviri pachena Shamiso kuti iwe ndio uchingade murume kwete kuti pane chakaukanganisira. Chokwadi kuti ni murume handichadi. Asi hana chakakanganisa. Havana mai chakupai mukana. Saka kureva kuti ivo vari kureva kuti mwoyo wavo mukati kwati havashina rudo nemurume wavo. Chero kavana vakamutaura kuti nguva dzatinodanana dziya nevadiwa vedu pane zvinoitika. Saka zvinoitika zvacho zvino zvamukura kuti hapasisina. Saka zvichida pane kwazvakuitira kune umwe hatichazvitsvagi zvedu. Nokuti hapana munhu angangoti munhu waita navo vana 5 ungopera ungoti rudo kwapera. Ungopera kungoti hapasina. Kuda kuti zvichida pane chi? Pane zvine zvichiitika. Asi ivo vari kungoti havachinavo chi? Right. Shamiso. Panapa tine zvakawanda zvataona. Endi vari kubva mukutaura ndofunga munhukadzi. Ukaona mukadzi kuti handichakudi une umwe munhu waanaye. Ndochokutanga. Because ndakubvunza zvikonzero 2 or 3. Anondishungudza anondirova. Anoshungudza asapote vana. Anoshungudza haunzi chikafu. Anditi kana muchitimi munongove nekusavada kureva kuti somebody there. No. Why? Oh. Alright, pamusoro mambo. Shamiso. Ndoda kuti ndimbobvunzawo zvida uri kutadza kutsanangura kana kuzvipatsanura. Kungava kwokuti baba vakaita nhoroondo yeurwere here ungadai wava kutadzisa bonde mukati memba. Bonde riri paharo. Asi ndokungova kufinikana. Ndachongoona sekuti apa tingarambe tichitsvakurwa zvokuti zvaputira zvinhu zvose kuti handichadi vari kungonzwa vakaneta havachadi murume. Ichikonzero ichocho. All right. Mr. Felix,
Mr. Zumbwa. Muri kuzwa kutaura mudzimai wenyu? Muri kuzitora sei? Semunhu amanikidzi kuti ndide kana akasandini. Chiriko nchokuti iye ane matime asingokumba. Nikuite zvine 2 weeks akumba kwavo. Saka kuti ndimuvinge ndimanzi kuti andikumba. Zvazvo handikwanisi. Vazumbwa muri munhu mukuru. Maybe 30 rimwe chete kana kuti muri mukuru kwandiri. Andimufana mudii. Rumfana. Vanhu vanopesana mukutaura kana mukudii. Mudzimai woenda 2 weeks hadziri very close zvokuti hatingati makaparadzana kwenguva yakareba. Handiti umwe unotoenda kubasa nokuda kuti makakugumbura asi wozodzoka wova vanhu vamwe chete. Saka imwe mudzimai wenyu aenda kumba makamutevera here? Why iye kuenda kumba chii chakaita kuti aende kumba? Nonga pakuteera dzamuda kutera nonga kawaniriza chimutevera. Achingoti ndauda kuenda. Achoti akaenda kumba kwavo dzimwe dzonga namutevera kumba anokwanisa kutondituka vabereka vari. Saka muri kutoti masununguka onemo. Akada ati afunga kuenda kumba kwavo haisi problem here. Right. Kana nechekutaura unazvina. Yes. Right. Volume. Tagara takudza dari kugara. Inini ndaandichida kutaura hangu kuti ava amai ava vashandisa chinonzi chikuru. Regai titaure kuti vashandisa vara rinonzi chikuru chokuti kana vanhu pavanorambana havafaniri kufumurana. Kuitira kuti umwe unoenda unowanikwa umwe woenda unowana. Ndo ambrere yavataura ipopa. Saka manzwa zvose vasingoti aiwa vashandisa chero kuti imba yavo igone kupatsanuka zvakanaka umwe wosara ari pasafe umwe oenda ari pasafe. Right, isandamusa umwe regai azvikuomboza mama asi ndiri kutizvo zvaratidza maiva zvine zvakawanda zvazvinoputira chero ivo vane chikomba chavo. Chero vane chikomba chavo sekutaura kwakaita kuti ukaona munhu ndoti mudzimai handisi kumuda, there's something behind. Kureva kuti vane chavo ivo chavo kwete kuti chemurume chavo ivo chavakabereka uko. Saka anyway and hazvibatiki futi kuti utizvo munhu handichangomudi chete sesadzi. Munhu waone vana 5-9 2 ukatarisa life yevana chaivo chaivo ichange isina kumira zvakanaka zvakozwa nemunhu. Saka munhu anenge ane mission kuti kana vana zvaona handina basa navo atoronga dzake dzemangwana. Saka mai ava there's something behind ava. Isu sedare tinofanira kutoona kuti munhu unoti ndakarogwa haasi kumutengera chikafu zvinonzwisika izvo kwete ngoti handichadi kureva kuti unenge atoronga chero vana asingati right. Zvitara vamuchikairi ndiona sekuti ndizvozodaro asi maonero andaitawo seni baba ava vagara vachinetsana namai yako nguva yakareba vachimboinda vachivatevera baba vanga vachiri nerudo namai pa2 weeks dzapfuura vasisinawo futi rudo namai ava. Vanhu ava havachadanani vose masaidi ose asi pamba chishayiwa ndichanga kukwira dare rekuti ndirambe mwoyo wangu zvepamutemo. Ndomaonera ndaida vanhu ava havachadanani vose nekuti baba pavanga vachiri kuda mai ava vaivatevera asi kozopa vane 2 weeks havana kuvatevera kuti ko mai muchiri kuitei vakatode zvaramba zvakadini zvakadero. Saka baba ava zvavaitira zvakanaka nokuti vanga vasina mari yokukwira dare kuti vati mukadzi handichamudi asi mudzimai waiwana nenzira dzaiwana nadzo vanhu havachadanani. Ndosaka maona ava vasina kukakavara vakurumidza kuti ako ndingadii kuda kuti naivo havachadiwo vaitirwo futi zvakanaka vanhu havachadanani. Maonera ndeti. Saka takuda kwamambo vaziumba imwoma muri kuratidza kuti mamusingade mukadzi nachomuda kadzi maitira ake akuita ndaziriki. Right. Vatete munhu anogona kuriwainda handitika uyu murume wenyu vana 5 and mufanira kufokasa kuti vana vachamira zvakadini. Hamuchadi here mukadzi nsandaunza murume hamuchadi murume. Right, mambo tazama kunyengetedza takabaya chikachokera. Pamusoro ini nhasi handambozviona izvo ndiri kutanga kuti ndinzwe munhu anongoti handichadi nyangwe sadza munhu ati handichadi sadza because ndakaguta irizeni ka kana kuti sadza handiredi because kusai kwacho hakuiti. Nyaya yandiri kuona panapa ndeyekuti mai mune chimwe chinhu chikuru chakavanzika chamavanza zvenyu asi magona samai vakuru asi mambo hava
avafariri kuona dzimba dzevanhu dzichiputsika because tinotarisa kuti vana venyu imi mambozvitasira kuti vana vachakura sei mukaona kuti vachakura sei vakakura sei vana venyu okureva kuti 1 ndiye akuzvionera ne19 years handitika vamwe vese vachiri mukati memaoko enyu saka maona kuti munogona kuvariritira vana ava kusvika vasvika pama 18 years vese because vanenge vari mumaoko menyu kwasamai ndinokwanisa asi kungoti panguva ino iyi ndo yandichangokumbira baba kuti kumba tanga takarima kune zvimatsvawo zuva ndinchitovakumbira kuti panguva ino iyi vachengete vana vadiki vaviri ava nokuti havo vamwe havapo vachiwana zvinongovabatsira pakudii pakurarama panguva iyo ino then kana ini ndazowana kuti ndigare nekuti kana ndaenda kumba kwedu hakuna kana imba yekuti ndivate saka ndikakwanisa ndikapedza kuvaka imba ndinogona kuzoti baba sezvo vana iri kodzero yamai kuti ndichengete vana ndokumbirawo vana izvozvo vambovachengeta vari kumba kwavo pamakore vane makore mangani upesera ane makore mangani matwins ane 8 years aiwa izvo zvichazvitaura asi ndiri kuti inini handioni kuti pamaenda apa mofunga kuti muchanovaka imwe imba hamuchadi zvevarume hamuchadi zvachose right imimi baba mune maproblems here amanga muchimboitesana namai ava pakusvika maita vana 5 nese papasina mamuchigara zvakanaka mambovabata nechikomba kana kufungidzira kufungidzira kwete pana ivo maiwo futi murume haana zvimwe zvinhu zvaangachikuitirai zvakashata kureva kuti ko imi makambozvitsvakawo here kuti kuda pane umwe munhu akakugangiraiwo ari kuda murume wenyu makamboendawo maprofita kana kunana godobori handishandisi mambo rozviprofita kana kwemagodobori ndinongoshanda kwandakashanda naye kubva paakandidza ndokuda kana ndangogona kuti gwaguma nekuti ndinobvuma kuti chinobhuruka chinobhuruka asi chiripo ndechekuti pabhaibheri mwari akatotsaura kuti chinhu chinonzi rudo chinhu chisingachemberi uye chinhu chisingaperi saka imi chinhu chinonzi lavhu ndo chanyatsopera pamuri kuti kana muchimuona hamuchatombonzi kuti momuda zvachose handichanzwa mwoyo kudokwaira kuti ndimugamuchire semurume wangu ya ndosaka ndakuudzai kuti izvozvo izvo ndatotanga kuzviona nhasi uyezve kana chinhu ichoyo chinzi chapera mamuri ka hachikwanisi kudzosereka handitika asi dainga nyaya yekuti murume ndomuda but ukonana apa nepapa ndo patotogona kugara pasi totaura but chinhu chinonzi chinovaka imba ndo chinonzi rudo handitika saka ichocho chinonzi rudo kana chafanana nevhiri risisina mweya saka ima musisina mweya handiti chokwadi kana zvichienderana nekuti rudo handisisina kuna baba ya ya asi ichokwadi kuti munozviita henyu muchizviona sekuti zvinhu zvakanaka pazuva ranhasi asi ichocho chakakuputirai chichapera kwasara kwangopera kuda kana kuti 2 weeks kana kuti 1 week menge makufunga futi zvimwe zvakasiyana izvozvo asi toti pari nhasi ndo zvamafunga ende mati muda kudzivirira mhirizhonga mumba menyu nekubva pamba penyu right baba handini magutsikana nezvekutaurwa namai hatikwanisi kugadzirisa nyaya yakafanana neyekuti munhu anoti ini chinonzi rudo chiya chakambenge chakatisunganidza handisisina panogona kuzoitika something asi zvinhu zvinotishungurudza manje semadzimambo sevabereki kuti murambane pasina special reason ende chinhu chinonzi handichangodi tatotanga kutochinzwa nhasi without reason hapana chinhu chinoitika chisina chikonzero asi tongoti mai pane zvamativanzira zvimwe zvacho tichazozviwa nekufamba kwenguva saka chiva paikupurwa right mutendero chaizvo basa taura kuti baba ina ndakundikana nezvenyu handina chamakandikanganisira asi chinhu chinonzi rudo chapera mumwoyo mangu
taura nezita ravo. Felix ndinoti rudo rwapera pandiri saka ndati munotaura semataura manotaura kuti baba vamwana gupuro iri hamuna chamakandikanganisira asi chinhu chinonzi rudo kwamuri ndochapera. Felix ndinoti iri ndogupuro hamuna chamakandikanganisira kana chamakanditadzira asi ndikuti chinhu chinonzi rudo kwamuri. Taurisai mai. Ndiri kuti Felix ndiri kukusvitsa gupuro iri ndichiti hamuna chamakandikanganisira kana kunditadzira asi chinhu chinonzi rudo pandiri ndochapera pamwoyo pandiri. Right, kana mapedza kusaina apa nditika mozoinda mune zvinhu zvamakashanda mese nababa. Zvatakashanda tese ndingangoti imba yatakavaka nevana ndo zvinhu zvatakashanda nababa. Saka ini ndinoti kana iri nyaya yemba ndinongosunungura zvakare kuti ndinokumbira kuti ingosiyiwa yakadaro nekuti tine vana vandichati kana ndapedza pamwe vakura vanogona kuzoenda kwababa vavo saka vanozonowana pokugara. Zvimwe zvose zvamakashanda mbeu dzatakarima idzodzi gore neri ndinongosunungura futi kuti ndodzisiyira baba kuti vararame nadzo nechikumbiro chandaisa kuti kune vana vanenge vainawo mazuva mashoma ndinovamba zvese. Ndiro dzenyu madindo dzamunotora? Ndiro dzangu dzangu. Munosiya nkani kuna baba? Ndiro ndinokwanisa kwasiya poto yokubikira nemuriwo nepani yekuti vabikire chimwe kana vawana shuga nendiro dzandinoziva kuti dzinokwana vana nekuti avo vana vari kumabasa obviously vanodzoka kumba kuna baba. Ndovasiyira chero 12 ndiro chero 12 kuti vanogona shuga nevaenzi. Komubhedha? Mubhedha hatina. Oh, right. Vakasenga kudhara zvezvizhinji vakasenga vana. Alright. Ama mune tough life ya. Anga pakaoma papa. Zvinhu zvatova ne long time zvichinetsa. Saka ndona sekuti life yenyu yamamjigari yanga isisi life ya baba namai. Anditika. Saka vaita avo vavo vazvisunungura pasati pava nemhirishonga sekutaura kwavo. Mauya nababa varipo? Kwemune hama yenyu iripo? Ndimwina wangu. Nemunun'una wenyu. Right, ndokumbira baba vamai ava vauye mupinda yenyu musaini musaini ndemusi musaendera kurambana asi museva madana manga muri 2 but pakurambana manje makuunganirwa nevanhu. Alright, bhururu weuyu murume uyu ngaauye futi. Right, baba ndimi baba vamai vanditi mashoko ataurwa nemwana wemamadzo vati havachadi murume asi mukwashe wenyu hana chaakavakanganisira. Handiti manzwa achipupuraka asi pane chinhu chinonzi rudo ndochapera mukati mavo zvokuti havachakwanisi kuti varambe vachigara navo. Masinzwisisa vakambokutaurira here kuti inini chinonzi rudo chapera? Vangodzipedza kuti handichadi murume because chinhu chinonzi rudo hapasi. Oh, okay.
manzwa kuti hama yenyu yanzi nemukadzi haichadiwi, asi havana chavakakanganisira maikuru venyu. Manzwa kudaroka, asi pane chinhu chinonzi rudo ndochadii. Ende ni chaita chishamiso kwandiri, handisati ndambozviona kuti mukadzi anongoti handichadi munhu kana kuti pane chinhu chinongoitika pasina reason. Saka tati muve mawitness yekuti zvinhu zvaitika pamberi pamambo, muwe mutisainira umisa. Chiitiko chaita kuti ndisvike nhasi mukati medare ramambo, ndangozvipira kuti ndaona inini pachangu kuti rudo rwapera mukati memba yedu. Ndobva ndasarudza kuti zvirinani kuti ndikwire ndega dare ramambo nemangwe, ndibudire baba murume wangu pachena kuti ini hangu handichamudi nenyaya yekuti rudo rwanga rwapera pakati pavo neni. Tanga tava nemakore andingataura sekuti 19, nekuti takangoti gore rimwe chete ratakaroorana ndo ratakaita mwana wedu kutanga anova ane 19 years. Handina chandakatadzirwa nemurume uyu. Pavana ndakanga ndangokumbira zviri zvenguva ino iyi, sekuti kumba kwandichazoenda kwana mai ndiri munhu anga asina imba yekuti ndizonogara nevana ava. Saka ndaichingokumbira mukana mushoma shoma wokuti vana ava vangogara nababa vavo, then kana ndangokupedza kuvaka imba ndirokwanisa ndizogara nevana ava ndozonovatora. Kuzvigamuchira kwavakaita ndekokuti chero dai vanga vane chimwe chekuti vandibatsire kana kundivakiridza, vakangoona kuti apa hapana mavakiridziro nekuti chinhu chakanga chapera pakati pangu inini nemurume wangu rwanga ruri rudo. Inini handitendi izvozvo chikonzero. Musi wavakandiudza kuti vanondida kana kuti handina pandakamboenge ndaudzwa nezvekuti pandakazvarwa ndine mudzimu wechirume. Saka handikwanisi kuti ndibvume kuti pamwe mudzimu ndo uri kundikonzera, ini ndichiona kuti iye wandakapindura mhinduro yekumuda ndiye wandakutadza kukamuchira mukati memwoyo wangu kuti ndimupe rudo. Kwete, hapatorina. Nekuti ndakangosarudza kuti zviri nani kurarama ehe. Sarudzo yekuti ndibudire murume wangu pachena ndakaiona kuti yakakosha, nekuti inini kana ndisisina rudo navo, obviously mukati memba munotoda rudo igoko. Saka inini nekuona kuti ndenge ndisakwanisi kuti ndivagamuchire murudo, ndakaona kuti zvingazotokonzera chimhirizhonga. Chandingangokurudzira madzimai mamwe ndechekuti iwewe ukangoona wagutsikana kuti chero zvazvo murume wangu asina chaanditadzira, asi chinhu chinonzi rudo ukangochiona kuti chinenge chaakugakira, zvingari nani kukasira kurumidza kuudza umwe wako ubude usati wawira munjodzi, nekuti zvinokonzera zviri pachena kuti zvinokonzera dzimwe mhirizhonga. Kuzvigamuchira ndingati azvigamuchira zviri zvekuti anga akamira pamberi pedare nekuti ndo zvaasangana nazvo, asi chinhu chandisingangozivi ndechekuti anenge azvigamuchira nemwoyo wese nekuti chinhu pamwe changa asina kudi kutarisira. Nyaya ingakonzera ndeyekuti ndiri kuti inini ndaona kuti rudo hapasisina, ndainonoka kutaura. Saka zvinokonzera kuti iye akada kuti avhunze nezvenyaya dzerudo idzi ndo zvaizokonzera kuti zvitange kamhirizhonga. Ndobva ndazosarudza kuti right, zvichiri pamavambo, zvinogona kuzokura. Saka zviri nani ndikasire ndimuzivise kuti murume wangu rudo pakati pako neni ndiri kufila kuti hapasisina. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.